Oh. Hapana kumira kwazvo. Nhasi kwamuka kuchinaya, kukaswera kuchinaya. Saka murai munoma mune njodzi. Saka mune njodzi kwanzi hamutende govhiyasi kuti mushandewo kusvika ndofunga munhu waradzikwa. Zvagara isusu zvitina tatisisina kubva futi zuva patikambotenderera paya tichizvitsvaka tikazvishayiwa. Mabasimba vambobvunza bvunzawo vanhu vasangana navo kunjodzi koko kuti pane angatiwo zvitina here. Vamwe vanga vachimboti ndai kunzi kuchii kumavhileji. Saka uchinzi kuvhileji kwacho kune mufambo. Saka vambofamba mukati umo vachingovhunza nekwana mukaro kwese kuya kuti vangazviwana here kana vazoshayisisa. Uye nezvandaikudzai zvitina zviya zvatainzi toda kutengesera vanhu vadembo vaya. Pakazoita munun'una wemuridzi wemusha wakafonegwa nasabhuku zuro achinzi toda nhamba dzemuridzi wemusha vahwisise pamusoro pezvitina izvozvo izvo because avadembo vakazenge vakuti vakungotsika-tsika. Munun'una wacho akati munoona ini because vakasabhuku vanga vati tinoona ani kachida zvitina. Munun'una wacho akati munoona inini hamida zvitina izvozvo. Ndobva hanzi mari ndobva ati ndoda $60 pazvitina izvi. Titi saka zvitina ndezvani nekuti vadembo vaiti ndezvangu. Matsanangurira vaiti vachiti vakavanziwa muridzi wemusha wakakoniwa kuzenga abhadhara mushandi here angashanda ipapo. Ndovanzi chitorai zvitina zviri kuenderana ndofunga nemari yacho. Amozviona zvazoita kuti kana zvichiita ngabatangwe nemubereki vakwanise kuti pafonegwe muridzi wezvitina. So inini semunhu munyowani munomu ende nedhirama rakambengera itika riya ndaona zvakakodzera kuti kana pane munhu especially wemulocal ari kuti ndinazvo bheta ataure nasabhuku so that sabhuku vanyatsa kuverifya kuti ndezvemunhu iyeye kuti hasi zvemunhu iyeye sengapapapapa kudatoita 2 to 3 masellers. Saka munhu wacho iyeye uri Harare ndiye ari kutsvagwa kunzi afonegwa agozonzwa kuti ari kuzvitengesa yakati hasi kuzvitengesa. Saka zvizvi zvinhasi tasora idu takagara pana kana kwatamboinda izvi kuri kunaya kwese kurera mvura yozi vhiri rangu raponja chatozorichinja mangwana. Saka kwatongoswerera inini madeko zvakazoitika kwatanga kunaya paya maimwana kwakatanga kunaya kuma4 am kwatanga kunaya kuma4 am paya. Ndakangokwanisa kumuka ndichitiza nemachiza ndichimaisa muekera mumota nemasaga angu ehembe ndichikanda. Vakomana vachimuka vachimanya kutsvaga tende vachivhara semende iyo yakavhagwa netende yebhuru yamunoona. Vakomana vakasambisa sawa kuseri kwamunoona uko ndokwavakugara asi vakachiti mvura yakapindawo pasi. Saka tende yanga iri muzasi mekemping tent yangu ndo yavazotora ivo nhasi. Inini ndichatovata futi mumota asi ndakazogona kumugadzira but ndichata mumota because danda ndine matende ayayo mamwe kana 3 or 4 ndaigona kuvata mukicheni but matende edu hachakwani. Saka ndo zviripo ndotovata mumota then pekupikira pano mungoona kuti papasina kicheni. Saka imo muno mama isimba mubhedroom ravo kuti baba simba kana vakatoya vanotogara pazvipa havagoni kuvata tichibika. Ndo zviripo mubhedroom mavo munomo. I think vakaona vaya mavhidhiyo ekutanga kubva kati kuseri ko ndokune mubhedha ndokune mubhedha wavo iko ndokune wadhiropu dzose dziri mudenga dzamunoonedza. Saka ndo mavari kubikira muno. Saka tikati iyo muchamunoona chihudzi chiri kubudapo imvura iri pastandby yekuti tigozobvisa mumabhaketi akutora tichiisa muzvibhaketi zvitoko tichigesa nokuti kwakuchinaya zingaiti. Saka ipapa tambovatuma kunotenga murivo vakadzoka vauwana nhasi. Last time havana kuwana chinzi wakafiritiwa handi unozviona mavheji ndo anokasira kukwana. Saka ipapa ndo patiri kutobikira ipapa. Saka indotori mukicheni izvozvi ndiri mukantini. Maisimba vari bhizi pashapa nekusuka ndiro dzavo muvaona maisimba ari kusuka chaizvo. Endikunzwa kuda kurisika sadzero rimukavhejaka anofanira kurasika ruviri. Saka ndo zviripo zviri izvozvizvi. Iri ndo zipoto rangu randichaisa ziguriguri irori iri ndini ndakabva naro kumba kwangu. Iri ziguri irori ndakanya kuriitira hangu pakuti mvura dzekugesa ndaitova kumba iro zipoto iri. Pane vanga vachindibvunza kuti mapoto machichichi mabhodho ndakamaona ndakamavhunza vedu vezuro ndaiva bhisi
saka ndakamabvunza chitokotoko chi1 chainzi 5 rotevera ronzi ndokunga ndo chi2 ronzi 8 number 3 bottle size 3 woti $10 bottle size 4 bva vati $12 vatakavhunza kune vaya vaiti tivhunzireiwo kuti mabhodho anoita mari ndakavhunza mabhodho akadai seriri rangu randakabva naro kugokweri handina kumaona pamwe asi ndatenderera kwaari chete saka ndakangovhunza mabhodho ndo andakangovhunza vanozviona manje saka varipo vaindivhunza vaya kuti how far asi ini ndichitoenda iri ndofamba naro kana ndichitoenda kumapurojekti pese iri zibhoto rangu ndofambira nayo nyaya yekumvura yekugezi nokuti seizvozvi zvikuru kutonhora kudai handunoona manje newedha yakadai vanhu vakaya vakambofirwa munoziva unoti mvura inodziya saka ndechiti kangu tisazonetsana nevanhu pamisha dzavo ndoshandisa zipoto iroro ndo ranongogadza haunetsani nevanhu ndichinda ndorirongedzawo iri dhishi ndichavasiyira ndakabva naro kumba kwangu banga ndakabva naro kumba kwangu dhishi nebanga rine zipoto irori nemapureti ndofunga 3 ndakabva nawo ndo zvandakabvawo nazvo kumba kwangu izvozvo saka dhishi ndichangovasiyira banga asandaziva nokuti inini ndakatoritorawo mumba mangu haimozviona manje saka ndo zviripo resipi dzangu dzekubika dzakamirira pastand by mapureti ese ari pashi saka tisi takamirira kubika apa nditi vanoda kuti siponza negurosari paya ndo zvandaichitotaura izvizvo tikamapedza zvavharana asi munyu tichinawo amozviona munyu tichinawo hedu akwanire ndikatiwedzere kupesa akwanire akwana kungotsunya ndisi ndokuti mamwe acho akwana asi ndikuhwa kumada ndikowedzere kupesera chavata ndiri kudondo nhasi ndo zvandotooneni baba divandi mutambo uye watanga mutambo mutambo uye watanga mutambo uye mutambo uye wekubika mutambo uye mutambo uye watanga saka ndo zviripo guys for the people saka ipapapa maresipi edu muchatozoona tinoita topedza mai manje ndikapedza zvemuchiutsi ndoenda kunotamba ndikapedza kutamba ndopinda mubedroom mangu mumoto kataudo ndakuzorongedzwa mubedroom mangu moto uri prepare otora zvakanakawo